What are we doing? We are moving from school to school, imparting our wisdom, knowledge, understanding, as well as direct testimonies. Well, this is Bahasha TV. It's a wonderful collaboration with the Zimbabwe Prisons and Correctional Service. My name is Oscar Pambuka. Thank you so much for joining us. And remember, we are continuing with our tour of Zimbabwe, particularly aiming at the schools. Remember, is the zero tolerance to drugs, as enunciated by His Excellency Comrade Emerson Mnangagwa. Today, we are here at Prince Edward High School, and we want to impart wisdom, knowledge, and understanding to the youths. So join us as we dialogue with these youths. We want to say no to drugs. So I brought with me your brothers. They are going to do testimonies, which I think we are going to listen to attentively. Open your ears so that we hear where is it coming from, why they are in prison. Over to you, Oscar. Do you know Oscar? Do you know Oscar Pambuka? He's a celebrity. Yes. Prison does not exclude someone because he is of high status or he is a celebrity. Law will find you. No one will conflict against the law. Over to you, Oscar. Thank you, Gogo. Yeah. Right. Before I say something, let me call Divine Touch Choir. We've got a choir at Harare Central Prison. Divine Touch Choir, come on stage. This is the introduction.
Let's clap hands for Divine Touch Choir. They'll be back shortly. Thank you, Divine Touch. And they'll be back shortly, very, very soon. Right, Headmaster, we salute you and we give thanks. Thank you so much for inviting us. May God bless you. We invite you, members of staff, and John Tendai Jaiso for gracing us and welcoming us from Harare Central Prison. Remember, we are broadcasting live from Prince Edward School, and this is the Zimbabwe Prison and Correctional Service. It's a serious platform today. The reason why we are here, the journey started in Mutoko at a school called Munashe High School. What are we doing? We are moving from school to school, imparting our wisdom, knowledge, understanding, as well as direct testimonies. Why? Because you guys are very important. You are the future leaders, the future doctors, the future journalists, the future lawyers, advocates. All these people come from you, Makakosha. I am a broadcaster by profession. I'm wearing a news, TV, Nipa radio. I did my academic calendar very well. Don't play with your school, because this is a vital stage for you. You will never get this opportunity again. Prince Edward. So it's not a Mickey Mouse game to be here. I repeat, it's not a Mickey Mouse game to be here. Just imagine, for 16 years, I was a news anchor. The news read by Oscar Bambuka, coming out on TV after passing through this stage, coming out with flying colors. But guess what? Dagasagana ne demon. Rinonziko, Rinonzi. Right. What happened to me the moment that gas went into my blood, went into my mind? What do you think happened? Okay, you don't know. Let me tell you what happened. Psychosis. Kupenga. Ntanga upenga. Kupenga chai. That's one very big disadvantage of drugs. Number two, you affect which vital organs of your body? The liver, the kidney, the brain cells. The brain cells responsible for a section called the cognitive domain. Later on, you pass my exams, you destroy it. When I entered the gates of the Zimbabwe Prison and Correctional Service, my weight had decreased tremendously. I entered at 51 kgs because of Torino. Waking up each and every morning. I went in jail on the 19th of January 2023, and I spent 30 days waking up each and every morning. But guess what? This is what I want to leave to you. Fear God. Why? Because if you fear God, you will not be distracted. Headmaster in brief spoke about GCA. Stay away from it. Alcohol is another drug. My way to be very dangerous. A lot of people have died. So remember, we sleep for 17 hours. 17 hours. From 3 o'clock, that's when we say good night. Don't even come near that place. Don't good night to 3 p.m. Then we wake up at 6 a.m. 17 hours sleeping.
no PlayStation, no dollar, no soccer. It's a bad life. Don't go there. What is causing most people to come there are those things. Do you know if you are found, we're going to go in Banji, we're going to go in Kuka, Iche. But where you are, you think it's a Mickey Mouse game, isn't it? We don't want a nation of zombies. We don't want to create zombies. What will happen to Zimbabwe if the nation is endowed with zombies? You are the technocrats. Prince Edward, you are known for excellence countrywide. You are known for excellence. So you are at a very good foundation. Do not waste it. Do you know more in the journalistic? Again, you don't affect the dance or artists. We've got celebrities in the house right now. Let me start by calling one of them. His name is Liquid Yonke. He's a Zim dancehall artist amongst the top 10 in Zimbabwe. Liquid, come. We are going to Liquid. Liquid airo adumbo. Akatoya wachipengereka ufuti, but not ataureka. Kupengereka asingadzoreke, but we give grace to the Zimbabwe Prisons and Correctional Service for the rehabilitation. Liquid, talk to the students. Tara now. Vaudze chokwadi. Murisema gentlemen. Endo the Liquid Yonke. Starangwe kuzvava ndonzi Benadweta. Zvekutaura mukoma Oscar Pambuka vasikunyepa. Ndatini ndaipenga boys. Zvekupenga. Zvekutoti kudzoka kwangu inyasha ndototenda jeri futi rakandibatsira. Ndati ngatisiye zvinodhaka boys. Ndati ngatisiye madrugs mutoriro wakawandisa kusiriko. Ndiri munhu wekuti ndaizikanwa nezvandoita asi ndakanga ndazvikanganwa. Ndanga ndisina nguva yokuenda kana kumastudios kana nguva yekuziva kuti akunoda kurekodwa. Nguva yangu zhinji ndanga ndakukotsoma mabhesi kudzimara ndatosvika pakuzobira baba wangu mari zvakazoita kuti ndipinde mujeri. Asi ndotenda kuti ndiri munhu akadzoka nekuti jeri rakandibata zvakanaka. Rehab yakwanisa kunditrita, ndakwanisa kubaiwa majekiseni, ndakwanisa kudzoka. Asi vazhinji havadzoke. Ndozvandikuedza kutaura boys. Kana wato muchirongwa chacho chekudhakwa ichi vazhinji kana vakupenga vadzoke. Asi ndatobhomu kutondora ndasimba nanormal ndakutokwanisa kutaura nemi. Ndiri munhu wekuti ndanga ndisingatombokwanisi kuita izvozvo. Maitoti iri benzi zvokuti ndakanyorwa kunzi keep in kwedu kwandinogara uko. Ndanga ndisingabude ndiri munhu aingogara akagadzikwa panenge ari. Asi ndotenda jeri rakandibatsira, rehabhu yandisumudza, ndakwanisa kudzoka ine ndakwanisa kutama ngoma mashozi kwese tiri kuenda ndichivharisa. Ndotenda ngomosika. Liquid, prove to them that a Zim dancehall artist, Prince Edward, it must have announced Mr. Machi it must have announced Machi Magojo. Already. Saka dati ndasvika paPrince Edward. Toda kuti zvinhu zvedefowati. Zita rako ndati ndonzi Benati. Saka ikona kuita zvepakaraji. Headmaster Gojo. Vabva vataura ende vatoti Gojo. Vaombera maoko enda ndisi dofo. Ende Right. Let us continue. There's another Zim dancehall artist who started to sing in 2015. Pana reading kuti uyo aripofuti. He's grown up with Chillspot Records. Chikudo, come on stage. Home. So if you're just joining us, remember we are broadcasting live from Prince Edward School, and this is a very powerful event as we're imparting knowledge, courtesy of the Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Now, this is Chikudo on stage. My crimes akasiyana siyana. It's why Chikudo achitaura. Thanks, Mama Oscar. Magadiko wana. Gentlemen, muri kwere. Ayo msifara. Ngasudare muri kwere. Inini ndinonzi Joseph Mutamba. Ere mangoma ndofunga mangorinzwa.
Apena wanaziya chikudera. Amakudo aripo ere. Yeah man. So, nasi chekutanga ndakoti ndo prisons yetoti ndikwanise kunge ndichitaurawo nemi muzuva ranhasi. Vakakosha because ndo vaita kuti tisvike pano. Kudhara zvaitodzi musungwa hafanira kunge ari pakati penyu sezvazviri izvi zvanditi. Imi muchitotiona maitoti imhondi dzati. Ndikunyeve. But ndingoda kwamadrugs ndakarowa inform anomuiona. Muri kuona nyaya yacho? Kuti say no to drugs. Indingambochasa kumadrugs. Munoziva kuti mangoma vezimudhanzi vazhinji munongoti inokwachirwa dombo, vanorwa bhanji, vanorwa zvakati handiti. Ndizvo zvaitoita. But at the end kwazvikazonondisvitsa nhasi uno ndakapfeka orange ndiri mujeri nekuda kwekuti ndakaita zvinhu ndakadhakwa nemadrugs. Ndakati icho mamati say no to drugs. Icho so madrugs akaitoti ndive mujeri zvikireva kuti madrugs akashata ati saka iwe unomada here madrugs. Ndisaka kandatoya kuzokuonesa kuti inini sachigudo nekuda kwemadrugs ndiri mujeri. Saka iwewe wazizoita kuti iwo ndifare kuti iwo wauya futi kujeri ati ana mukoma ana munin'ina wangu sauya mujeri akuite. Inini ana zvakutaura zvakawanda. Chandoda kukuudza ndiyoti musarove madrugs. Hazvinei kuti madrugs api, mbanje, dombo, cocaine, mutoriro, zvese tudoro twacho musarove futi because uchazoita tumwe tumhosva tikazokuisa mujeri atiti at the end hatizofare. So tine ngoma ratinoda kumbokurwera haisi tinotaura nemangoma manje. Isi tinotaura nemangoma likwa. Yeah man. Likwa vu. Alright. Ayo, chatanga tarowa wane madrugs ande. Tarowa wane madrugs. Tubva zorwa kusalad ande. Yeah man. Shinotaka tapira kure nesu shinotaka aubate vana vajesu Shinotaka vechidikidzira izvinotaka ndapota vamwe musazobata zvinotaka muri vamwe naye magadzirisa ora mangwana rakanaka. Komana nevasikana siyai mutoriro vabereki vachema nemutoriro vazhinji venyu vese yatova magumiro kudzimba uko vari kuchema namaiyo. Mutoriro waita tifare zvirarama tisingafare mumashuro motisingarare vaita kuti vakawanda vaparare. Shinotaka tatira kure nesu shinotaka aubate vana vajesu zvinotaka vechidikidzira izvinotaka ndapota vamwe musazobata zvinotaka muri vamwe naye magadzirisa ora mangwana rakanaka. Kuti content marova content makutotiza patent vakangofuta panje vakarova ndombo vaugara panze izvi hatichivanzi irimwa initoroverwa pativanze. vakomana vanotyisa varisataipiye ndombo ravanokisa. Say no to drugs. Vadiki nemakazi Say no to drugs. anakutia kazi. Say no to drugs. Vadiki nemakazi Say no to drugs. anakutia kazi. Say no to drugs. Vadiki nemakazi Say no to drugs. anakutia kazi. Say no to drugs. Inyika handichivanzi Say no to drugs. achitapera mumayati. Say no to drugs.
Yeah. Yangu ngofara nike. Benga ngomba sa jamase. Adiani. Anu ngomba sa jamase enjara. Now what are they? Oh yeah. Yeah. Adi diri musala damai andi dimubora andi no sobononoka musala damai tere te kolo de hom tere bota de give ini do tanye fe dino one kwane pepe diri musala damai andi dimubora andi no sobononoka musala damai tere te kolo de hom Chere potesa de kife, ineni do chanye fe, tino one kone vefe. 1, 2, 3, 4. Amsterdam, Zara. Yeah, man. Like it's when I say here. Goma rinozi chitoro. Rwadiga. Jimmy Matona. Rwadiga. Rinozi chitoro. Rwadiga. Right, you remember that word? Turupito. How do you listen? Turupito. Yeah, man. Yeah, regadiva right. Tiwadanda te. Go, pero we porende te mango mind. I see yore. Turupito. Ona nimogo de jiwaina paketo. Turupito. Chituroro. Wetera moto Toropito Parigubisa ndirgu wetera makete Toropito Chitororo Parikutamba hodo na voga cheukai Toropito Chitororo nekuti Vanotini wanepatani wakawanda Toropito Parikutamba hodo na voga cheukai Toropito Chitororo nekuti Vanotini wanepatani wakawanda Toropito chikoti bata wako wangwano pengau Turupito chitururu bata wako wangwano rwara uyo. Yeah man. Give respect. Right. You cannot sit down before performing. You can perform just 30 seconds. Yes, we'll give you a chance. 30 seconds. You. Remember, we are coming to you live from Prince Edward. Hey, quiet. Yo. Dino manyango makonge babagani haona izvezvi ndakutoda zvemaganzi apa ndikumhanya ko makonge munhu arikumhanya narikifai apa ndikutoda zvekumhanya na1 iwona ndazosangana nemobs ndakuda kuvaratidza kuti ndinorova chigongo apa ndiri gongora apa ndinorova magozi ndinoshora vanhu vese vanoda kundiona kuti ndiri horo ona mafomsis akudaira nekumashure maprofet segadzi vachidairira nekumashure vanomhanya kunge vanopedza ona iyo usikuzaziwainira kuno wako ndinonakira kusvika ndakuda kuno wako ona ndakutambaya iwo ona ndikumira ona Thank you so much. What's your name? Obina Eze. Thank you so much. Lovely performance. You can take your seat, Right. Okay, let us continue. Prefects, we salute you for maintaining order.
You are in leadership and continue with that focus. You were not chosen by mistake. And it, my prefects. Right. Tati kune mhosva dzakasiyana siyana. Mukomana ari kuteera. Munoziva tambo dzemagetsi dze. Akabata tambo dzemagetsi. Akadhakwa. Handimuri kuona? Tambo dzemagetsi achakutsanangurirai kuti dzine makore mangani. Tambo dzemagetsi idzodzo idzi. Right, mukomana wemagetsi. Uya titaure zvedu nevana. Tipe ma testimonies. Boys zangu zviri zita rangu ndinonzi John Muchimeripi, ndinobva kunonzi kuKaroi. Ndakasungwa nemhosva yeZesa Act, mhosva yekopa iri kutaurwa namukoma Oscar kunzi ndetambo dzemagetsi. Inini ndaiva mukomana wemadrugs ndichikura, ndaifarira zvinhu zvekuda kuonekwa zvakanyanyisa. Unoziva munhu anoita zvemadrugs ndo vacho vanoda kuenda kumberi. Saka ndaida kuenda kumberi ndichikura, mukomana weswag, but ndo zvakandikonzeresa kundizoita zvetambo dzemagetsi mushure mekunge mari yakuita ichinetsa. But kana uri munhu anoda kuonekwa zvakanyanya nevanhu, unopedzisira wakuita masuicide ekuita zvimwe zvinhu zvisingaite. Ini ndo zvandakaita. Ndakange ndakutora tambo dzemagetsi ndichitengesa ndibva kuKaroi ndichikuenda kuHarare kusvika ndazobatwa paroad block nemapurisa panonzi pachinhoi caps ndiri muchiita zvemagetsi izvozvozvo. Ndanga ndiri munhu asingatsurike. Vabereki vaintaurira daita namata handei kuchechi, but ndaitoramba kuenda kuchechi zvakare ndiri mwana womufundisi. Saka zvakazoita kuti ndisungwe 2019 ndakasungwa ndiri mudiki. So ndine urombo kuvana vechidiki. Ndakatanga kuita zvemadrugs ndiri mwana mudiki. Mazera enyu yaya ndakange ndakutoputa mbanje, ndakange ndakutotora zvinodhaka, zvakazoita kuti ndisungwe ndipinde mujeri. So ndirakupai yambiro yekuti zvinodhaka zvinokupa kuti uite zvimwe zvinhu zvisingaite. Maindi dzangu dzakange dzakutovhiringika. Ndichipinda mujeri ndaita kunge munhu anopenga, but ndozotenda Mwari through rehabilitation nemachaplain mafundisi vakazonditora vakandigadzika pasi vakanditi shamwari zvese izvozvozvo hazvina zvazvinopa. Ndakazobva ndatendeuka, ndakachinja, ndakagamuchira Jesu, ndakatanga kunamata Mwari. So pari zvino ndini umwe wevadzidzi vaJesu Kristu ari kufamba neshoko raMwari ndichiparidzira vamwe vachangopindawo mujeri, ndichivaudza kuti zvekudhakwa zvakaipa zvakandipinza kuti ndipinde panjodzi. But now ndakuenda hangu kumba, ndakabva kure nejeri, ndava padhuze kuenda kumba. Ndiri kutarisira kuti zvinhu zvinobatika kuchinja ndiri mujeri. Ndakatozoitawo madiploma, ndakazoita macertificates akawandisa, ndakaenda kumberi nechikoro. Now ndava munhu wekuti ndakunyatsokuona kuti kudhakwa kwakaipa. So ndinokutendai vana vechikoro, itai zvechikoro. Ndava yoi time iyoyi taiona kunge yemanga tiri kuchikoro, but ndamujeri ndakazoikoshesa, ndakatanga kuita zvechikoro. So ndiri kungoyambira wese anda zvemadrugs zvinosungisa. Ini zvakandipinza panjodzi. Ndaiva neshamwari yangu yakazotiza ndabatwa iri kunze kwenyika, ini ndakasara ndiri mujeri. So ndinokutendai muzita raJesu Kristu, amen. Thank you so much. Thank you so much. Kuchikoro kwedu uku ku Zimbabwe Prison and Correctional Service, the oldest grade 7 student ane 46 years. You see, muna arikunyora grade 7 ane 46 years. Shireva kuti you should not waste time, anditi? Now the next gentleman akapa mombe. Tora mombe achita zvekudhakwa kutengesa mombe kutengesa basa, but ukapa mombe unopiwa 10 years. Ngoba mombe 10 years auya. Right, kone mombe uyatitsanangurire kuvana kuti wangu wachive iko kuzosvika pakupa mombe nokutoivhiya. Anonzi Chirenje. He has done a song with Jah Praiser inototenderera pamasaisai. Is not a new character or the musical scene, but akapa mombe. Thank you, Mkoma Oscar.
Right, makadini vachikoro naika. Regai nditi makorokoto kusanganiswa pane dzino nguva. Mukana mukuru zvisingaite kusangana nesu vasungwa. Tichikudzidzisai maringe nezvedrug abuse. Nhau iripo yekuti isu vasungwa tikudzidzisai nyaya yedrug abuse. Ndeyekuti imi muone kuti zvakasakisa kuti tipinde muusungwa zvacho ndezvipi. Titese. Tirikunzwisana. Right, pfungwa yakandibata inini. Ndiri munhu akaramba kugara nana tete paCriston Bank. Ndakagara kumusha uko. Zvinova zvakakonzera kuti pakunopfudza mombe paya papa. Tainotiwo takanopinda muzvikona. Tainotanga kumwa chigogoda ichi 7 days chematanda chezvi. But mukunonwa chi 7 days pane doro rakazonyatsa kupinda deep neni. Titese. Doro rakandipinda deep idoro reke kanonzi Kachasu. Muri kukanzwisa here? Kachasu ndiri kutsanangura totara nyaya yemadrugs zvaari kuita mupfungwa dzedu isu vanhu. Ndeke kuti kana kari kefirst kekutanga kubuda kekai ukakaisa mumotokari inotofamba yakatobva kuDharweni kuya kuno kuHarare asi yakazonoka yadini yanoka zvamuchose. Ukakadira pamoto unobvira. Titese. But ndodoro randakatanga kushandisa zvinova zvakazokonzera kuti nini mukushaya kwangu mari yekuzotenga doro ye. Ndakazokonzera nditore mombe yasekuru. Ndakaona zvakakodzera kuti ndiitengese. Unoziva pamari yese ikai yanga iri $320. Pamari yese mari yandingatoti ndakatopawo mai vangu ndichivanyepera kuti ndashanda masaka $40. Imwe yese ndakaita 2 weeks ndisipo pamba ndiri pamagrowth point panonzi padotito ndichitodya hangu nevevai vanoyevedza mwoyo vasirivo here. Ndichinwa doro rangu kusvika mari yese yapera. Pane svondo ndopandakazozikana kuti ndo zvandakaita. But chii chiri kuitika? Nekuda kwaizvozvo ini ndazopinda muusungwa nekuda kwekutsvaga mari kunwa madrugs. Ndakazotanga kuchioneswa neZPCS. Chii chandakaoneswa chinondibata zvisingaita. Panze ndiri munhu kuti ukandinzwa ndichinofamba chandakuomera chimba songo yamacheso waigona kufunga pamwe namacheso sino ukama. But ndiri panze nekuda kwekushandisa madrugs handina kunyatsoongorora kuti inini ndine chipo chekutamba, ndine chipo chekuimba. Mavoices handinawo ekuimba, handitonzwisi nhamba yene kuti mangana. Mukupanzwisa? Chipo ichi chakazonyatsa kuonekwa neZPCS. Kusanganisira neni wacho ndakutozozviona kuti zvavari kutaura zvichokwadi ndichiziva unoimba. Zvikakonzera kuti ndizoimba tazotorwa nemukoma wangu Chigudu kuti chinoenda kustudio kwaJapurese kunorekodha 2 masems. So paParare Central tinoita zvemaarts, magitari, ndakadzidza gitari ndiri mucheri. Urikuona? Apa njara zvemadrugs kapa. Ndakunyatsokuudzwa nzivo chipo chako chiri pakuimba. Ndadzidza bass, ndadzidza lead. Ndakange ndichiimba kwaya unotoshamisika kuti uyu munhu anofitira ndiye akasika chechi kana kuimba dzechechi. Chero pandangoimba unongoti munhu asi kuzwa kuti zvipi zviri kuitika. But panze handinonge ndakwanisa kuzviongorora zvinhu izvi nekuda kwemadrugs. Titesere vana vechikoro. Muri kufarira here chirongwa chatiri kupakurirana? Simudzai maoko vari kufarira chirongwa chatiri kupakurirana panapa. Pane mumwe asiri kusimudza ari kuti achazotanga atesta drug. Amen. Kana uchinge watesta tosangana newe wauya. Uku manje kwakauzera ira vasarudze manje. Kune kunonzi kumajuvenile. Kwaunogara iwe nemuzera biyako iwe unokatama. Titese. Liquid apa testimony liquid akatoya ndichiona paRare Central. Aitopenga zvishuwa. Achuya akarohwa so. Zvotanga asingatsurike kana kunzwisisa, but so far ndona liquid asimba. Rehab yakati munhu ane chipo hatingomusiya notairwa dombo. Ngatimukwenenzvere pfungwa yedombo ibve liquid aimbe mangoma. Muri kuona zvinhu zvacho. Titesere vana vaMwari. Right, ndinoti munzwe mukuimba kwangu inini. Ndiri munhu anaimba sungura and gospel music. So far ndine song yandakanyora maringe nezvedrug abuse. Titesere vana vechikoro. Imiterera ive chidikingwe ini ndine moyo ndesungu zvikuru kwazvo muri kuparadza upenyu hwenyuwo ndekuda zvinotaka semitoriro vaparara vana vangwe ndekuda zvinotaka semitoriro siyai zvinotaka mukurevo musavhiringidze upenyu hwenyu hwechidiki siyai zvinotaka mukurevo
wazove vanasekuru vemangwana we. Ukunzwa maimbira ndaita? Imagine ndapinda mustudio zvinopera zvakanaka. Titese vana Mwari. I think testimony yangu mainzwisa ndizvere. Mazvibatisa. Asi panza anozvizisa ndinogona kunyora nziyo. Titese vana. Muri kufara here? Pane vanoziva iyi nziyo yaJapureza inonzi Shimane Mani. Munoiziva? Right, vanoiziva muchange muchingopindirana nazvo handika. Ndo best artist wandofarira muno muZimbabwe. Mr. Japureza. Titese. Baba Shimane Mani Takamiriya Mukamutire soko Baba Shimane Mani Takamiriya Mukamutire soko Baba Wamwe vale Wakamirira Mukamutire soko Vanotanya vari mumakomo Vakati baba imi muchavanzwa Vanozvinyima zvekutana zvose zvinofadza moyo pamwe nenyama yavo. Havaneti zvamakati zviri mukati. Anozvinzwa ndimi Mwari nekwayana rechokwadi. Vanotsanya vari mumakomo vakati baba imi muchavanzwa. Havaneti Fara vana vaMwari muve nekudzidzisa kwakanaka pachirongwa chakadai. Dr. Chirenje, thank you so much. This is coming to you from the Zimbabwe Prison Correctional Service, and we are broadcasting live from Prince Edward High. Right, the next gentleman, this is the final testimony. Headmaster, this is the final testimony. This guy, I will make up another civic small. I should go see that. Wait as it's Sagat. I stop and then gang and we get tickets as you know. Sakarafa Chiva of Abba Motor. Listen very carefully to this guy. This was also caused Lema drugs. The president, Comrade Emerson Mnangagwa, is emphasizing zero tolerance to drugs. Koma, we are taure. Saka iwewe, make sure you don't wear this orange. Never. And it, Natienda. Mashita Nkoma Oscar. Pamsoroi Majendomen. Ndatindiuye nditaure uka testimony yangu pazuva ranhasi. Amen. Isajara kuchechi bosi kwedu uko kwatetiru. Kunoita church every day kubva makuseni kusvika manheteni muri pachechi. Saka tadzara pachechi. Amen. Right. Mofana kudaira zvinesimba kuti amen. Ndikati amen, mofana kuti amen. Handisvika. Bosi mzera yenyu iyi ndo pari pazvinotangira ipo papa. Nyanditori chikoro nditova prefect zvakaita kumwana wani. Nditomira. Saka zvinotangira kuchikoro ikoko. Amen. Ya, ndifana kudaira zvine power. Right, ini mhosva yangu ndeyerobhari. Sezvotaura Makoma Oscar. Matangiro azvakaita kuti ndizosvika pakupara mhosva yerobhari. Takatanga tichirova mbanje. Tiri semaprefects zvangu ndezvi. Tiri chikoro. Amen. Tichirova mbanje muzvikora. Zvaitika ndezvokuti pavairova ini ndasati ndakuda kupinda imomo. But pavairova ndaigona kuendako.
ndosvika ndakubata kumana zvanzi aiwa inga Moment one. Chi takutoondoka kupinda madrugs. Ndichiri kuchikoro. Kuza tapedza chikoro manje. Kwazi yai inonzi ndokuwera zuya. Tata aiwa takasarendeka kuti zvingopera kumbandi chete. Beta ndingosvika ukuthi chi kumadrugs ko. Wazi ukarwa dombo rere. Pane kamuka brand sezvitana Ngoma Oscar. Ngoma Oscar ati hanzi pane ukarwa dombo unoparwa kamuka njere somukati zvekuti nongosvitangotowa padhuze neMwari. Amen. Kana hausi Mwari panenge wava padhuze kuti usvike palevel yaMwari. But sizvo manje unongoitorasvika because ukavhuruka brain yake brain hazvidzokeri kumashure. Amen. Brain dzedzi hadzichavhari kana kuti dzidzokedzana panzvimbo sezvotaura liquid yonge atira edi aipenga zvesho aitopenga ani murikuona nekuda kwamachi nekuda kwedombo ngatisaine naro kumana. Saka ndichirwa dombo ndakapedza skin inochinja. Skin ndaiteera mukonei munokuona kuti ndatotsvukirawo skin inochinja wedzirawo. Amen. Ngatase gumbo boys. Takumakumbo. Gumbo rinochinja kuti ari black. Tichikura taitukanaka mungachituke kuti teverane manganonyora pasi kuteverane shuga mayo ndaenda nawo. Ndozvaitoita. Amen. Saka inini manje ndava madrugs nomia ndakutonda kuti panapa handichakwanisi kurarama dzina madrugs. Ndane shamwari tichirwa madrugs shamwari dzichifurira. Amen. Shamwari tinofurirana kamushamwari mumu. Taona kuti chimota icho chinenge chakanaka icho. Amen. Ende zvichwa chimota chinenge chakadini chakanaka. Anosati kana uchifamba unogona kungotorera kana ari kufamba naye kana anogona kutongobira. Ari kufamba naye anogona kutongobira nekuda kwemadrugs. Amen. Saka taona chimota chakanaka chakabva taronga apa usiku zvekuma 8-9 sezvitaura Ngoma Oscar apa ukataura kuti hauzorori kufamba kana kurara haurari nogona kuita 3 weeks usingarari uchingofangishana day night tokufamba kudai. Amen. Saka isi ndozvataita tasingarari tachiva kamota kaka unotaitonyepa kuti chef kana kuti mukoma tinoenda kutauni kana toenda kune imwe nzvimbo tabva tapinda mota iyayi ndoda kumadrugs ende mufesa yekuti vakomana kutozvendera kwavari kuenda. Amen. Tafamba taona kuti panapa hapasina vanhu vakawandisa tereni tobva tati shamwari toamboita risesi ende zveshuwa risesi anobvuma bhozi ndo zvinenge zviri paground achingovhura dho isusu hatitanika takutobata takabva tatobata munhu yamunoti ngunzu muhuro. Amen. Apa idomboka riri kukonzeresa izvi boys. Tawana kubata ndibva tamukandira panze tibva tatora mota tibva taenda nayo zvekuti pandakabvunza ukoti kuti mota maitorerei takati taenda kupilota. Amen. Une chitambere hauna, une chii chinoratidza kuti udhiraivha hauna kana chinhu vatitaura kuti nopilota pai. Amen. Saka tazova mukati manje mune muZimbabwe Prison Correctional Service vaiti vachida kutikansela chichiwegona kuti vasvika kuti gara pasi wobva wagara pazvinhu zvese panguva imwe chete nokuda kurara nokuda kusumuka nokuda kuzembera panguva imwe chete apa kuda kuvata futi siriri iri kudonha kusvika kuno hembe aita yeorenji hembe yeorenji yaichinyaita white nesiriri masiriri wazere boys pane zamasiriri apa arinakidza here kuona munhu achikuda masiriri hazvinakidzi
Saka ndozvinoita dombo kana uchikwarwachi warwa dombo. Saka tikuti say no to drugs. Kwete say no to drugs. To say no. Say no ji? I don't say more. Pinrenga. Say no ji? Is there a to say no ji? Can I say more? I quite say more to drugs. To say no to drugs. Amen. Saka amajawa. Vane rudo vano morona kagarava. Vane rudo. Ukakanganisa vanokudzoreredza. Asi ukataura munhu kwavo vanokutedzerawo zvaunodi. Zvinoratidza kuti ivo vanoitawo sevanhu kwavo panguva inenge ichitawo munhu kwavo. Amen. Saka ivo vanhu vavo morona vakagarava. Vane rudo vachiukwatisi kuti uyai kandi kuti iva vane rudo. Muri kuzvidza here boys number. Asi kuti ungouyai nekuti havane rudo. Vane rudo kuno variko. Ukuruka tiriutoroko takatokwana boys number. Mozvidza here. Tiroko takatokwana. Boys ukatouya kusina nzvimbo yako boys akatokwana. Hamene ucharara pai. Saka asida vanhu vanouyawo. Ngatisiyane nemadrugs okumana. Tifambe munzira kanaka. Boys mukatarisa generation yedu yapera. Yapera tangosara zvanguva zvigulani boys. Ndatenda zvangu. Thank you so much. No zombies, no zombies, no zombies. Pahasha TV. We salute you. We've got journalists in our midst. Now this is our last performance. Antikuno Kumati, you call yourself gentlemen. At school, we refer to them as Gogo na Sekuru. Okay. Saka, after the choir, I hand over the microphone to Sekuru for the conclusion. Divine Touch Choir, it's all yours.
wahunosera uchitutudzira wapedza zuva rose wakasitika chamudazera interlude. Tine urombo pavanasikana vari kuvamba zvavo vakashama vari kutengesa miviri yavo nekuda kutenga chiko naivana chiko naivana chiko naivana muchiri vadiki vanateererai musazviparadze muchiri vacheche ini ndinoti pamberi nechikoro ndiyo nesarudzo yakanaka sienai nazvo zvemutoriro zvinokanganisa fiucha yenyu shumiro yangu ndoda kuti mudzidze muronge upenyu hwakanaka muchava vana baba vedu vamangwana saka zvikoshesei musazviparadze miviri yenyu iyi inokoshei siyai muzvano munofa nechirwere muchava vana baba vedu vamangwana saka zvikoshesei musazviparadze miviri yenyu iyi inokoshei siyai nofa chiko naivana chiko naivana chiko naivana garai pasi nevana venyu movadzidzisa movapawo mazano movaonesa zvakaimira dombo vari kurara zvavo muzvikona zuva rose vakasitika mashayaiko naimi vana zvaita kuti muite zvakadai vari kurara zvavo muzvikona zuva rose vakasitika mashayaiko naimi vana zvaita kuti chiko naivana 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 Yes, that's divine church choir. A couple more go. So these guys have performed at the Zimbabwe International Trade Fair. They've performed at Haifa. They've performed in Masvingo, all over. If you want them, talk to Gogo and Sekuru. Sekuru, it's all yours. Thank you very much. With due respect yet, as we said, we are Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Anditika, my gentlemen, gentlemen, Jadaba, I'm not ladies, gentlemen and gentlemen. Anditika, these are the disadvantages of taking drugs, not taking drugs, but abusing drugs. And so it's now up to you, after getting this free lecture, it's now up to you to continue taking it, to start taking it, or to stop. If you are to be honest yet, among these gentlemen, can we have one? To be honest. Please take this opportunity that the school and your parents is given to you to shape up your life. If you mess up, you are messing up yourself, your future, and your offspring.
Handi mavaona pana uno baba vakapa. Handiti muri kuonaka. That chorus answer means something. So we want to thank the school authorities for affording us ZPCs this rare opportunity to come and interact with you, to educate you about the dangers of abusing drugs which may lead you into prison. This is a plan B. The original plan is for you to proceed from here up to wherever you go without any disruption in between. So the school authority will thank you very much as Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Fortunately, I was once at your age, and I met my former teacher here, Miss Mutetwa. She taught me from Form 2. Kurumwe kukaramba zungu uko. Inangatwa kamera but I remember. I was at this age. But I'm now standing before you because of her. And so the same applies to you. After the Baba comes you and apapano sana paine vakati pane kuti imimi makucheri kana kuti maparanoda kwema-drugs. So lastly, I thank you, the school authority, and all those who have been part of our invitation to be at this place. God bless you and God bless you. Gentlemen, first of all, I would like you to clap hands for the head. Right. He has tried his best just to rescue you before you enter into this dangerous game of drugs. And I also want to thank our ZPS, yes. I would like to thank them very much for maybe giving us an insight of how dangerous drugs are. I think all the testimonies have sunk into us. So keep those testimonies and go and help others there at home. And even around, you have got friends. At Alan also, you have got friends there. Please help them. You have been enriched. Thank you very much, Head. In India, I come from Ministry of Education, District 2. And in on learner welfare issues. Sakakana mukapara mosha. Especially under drug influence, tinowadziwa. Kana pandinodzonyora ma-reports ezvaitika pakati pamusoro pevana, ndinorwadziwa. I really cry from the bottom of my heart. Nekurwadziwa. So I'm just urging you. Please keep that. And thank you very much.